brother's on the phone. Your brother's calling you. Your brother's on the phone, waiting patiently so he can tell you something new. Hello? Iwe plus, urugubi? Guju. Dave. Shamar, na ndripa tight mdaro. Uripa tight? Na ndripa tight. Iwe tight yakaita sei? Uruguya ere kubasa? Kubasa nasa andisvike shamar. Hausvike? No. Computer yaramba kubata shamar. Unopenga. Computer ipi? No, ndiripa tight. Kwandiri. Nditori pas. Andisvikike shamwari. Nditori busy zvimwe zvisingaiti. Busy mudara. Zvinhu shamwari. Zvinhu zvanetsa. Zvanetsa mira. Hausi patambura keda iwewe? Ayo. Nditori busy mudara. Kuyo kuside kwako kanjani? Kuno kwaipa. Kuri kunetsa? Chii chanetsa futi? Uri kuwina here kuside iko? But so far so good. Sophia ndiani? Sophia? Amboti Sophia ndiani? Ayo. Anti wati Sophia ari kufa nemagodo? Iwe ungatadza kunzwa une mazvinzeve esa anenge dish DSTV. Iwe? Pana iwe maziso anenge piritse AIDS. Iwe musoro unenge half-breed ekutesco. Gumbo nenge gitari rembavha. Roko inenge tsvimbo yegorofu. Mpana. Matama nenge mhasuro ebonga. Mateya anenge mabanana akatarisana. Iwe, alright, ndasarenda zvangu. No, kwandiri ndiri busy shamwari. Nditori busy. Nyama yangu iri kuti anenge zvinhu zvaipa kunoku. Grey, ndikudai mira pane munhu ari kunditsvaga. Alright, bye. Muchinda uyu anotya graft. Mukoma Bidz? Ma one.